pane nhau yatoziva kuti inokonzeresa chaos nebopoto. Vagari munyika yeZimbabwe vangatotukana zvakanyanyisa kana pari pasocial media. Nhau yemukomana anonzi nelsonchamisa. Panapa pane mashoko anobuda achitsanangura panapa. Ndoda kuti vagari munyika yeZimbabwe chimbondudze kuti munoti kudii. Nhau iyi inogara ichitaurwa pese patinenge tada kuenda kuma-elections. Not to subscribe or like or turn the bell icon. Tumita pahendo yane emeya X anobuda chiposta Nelson Chamisa muri kuona uyu obuda nyora achiti. A lot of people say this PANE had no strategy to take out ZPF. I got a question. What strategy can you do in a military state with a gun, captured courts, and prisons, lead the politics? Pindurai vaZimbabweans, you are full of I know. Do mashoko anu yachitoro pana masana pena comments. Analyze yamyasunzwa mashoko yachitoro zvins ayo mukomana munombo muti aiwa na plan. But imimi kana muri imi munofoda kuti aite sei. Pana pati pinda comments vanori kubuda nyora vachiti muri pinda vachiti strategy haana hake ndo chokwadi. Dai anayo angadai akaimplement but he must be applauded for trying. Ndemumwe ari kuyachitaura mafungiro ake muri pinda vachiti implement guns. This is a military state. You fight with the guns, so he was supposed to form an army. Nemakwara akaita kunge iwe. Mashoko anobuda togone mwabuda nyora chiti it's simple. Chamisa is not capable of removing ZANU-PF10. Mwandobindo achiti, yes, he is not in the current military state. What was to be proven in 2023 is that elections get rigged only so that in the future he will refuse to participate until reforms are met. Everyone knew they would rig and claim a victory, but without proof of election irregularities. Mwandobindo achiti, unovhimirirei nzou nerekeri. Mwandobindo achiti, iwe pawaivhota vimei. Mwandobindo achiti, you answered yourself hako. Mwandobindo achiti, Chamisa didn't fail because he has not compromised yet. The problem are those who choose trinkets over the struggle. He was left alone. Is difficult in those circumstances. Mwandobindo achiti, the problem is the military state, only nothing else. Mwandobindo vachitaura mashoko achiti, he must not try to hunt what he does not kill. Ngaite zvechechi. Mwandobindo achiti, iwe wakahanda chii. Mashoko anoona kunzi aiwa vanhu pamusoro penhau iyi, vanhu panguva ine vanotombopopotedzana pamusoro paNelson Chamisa achiti aiwa sei asiri kuita plan kana kuita action. But achitsanangura maconditions ari kurarama ari, iwe unotiwo kudii pamusoro penhau iyi. Patinoti munhu wese munyika yeZimbabwe akamirira change. Mina comment section medu muzamafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. Subscribe or like, chat on the bell icon.